Jesu andinawirire munu asimuzitara Jesu ndinomira kuna Jesu ndiye romboneyo yangu zvimwe ndichanyura zvangu kuti awigwa ngedima tsitsi dzakeyo ndogarira mumhepo huru yesimba ruoko rwake ndobata ndinomira kuna Jesu ndiye romboneyo yangu zvimwe ndichanyura zvangu chirangano chake icho nechidzidzo cheroparo chinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo ndinomira kuna Jesu ndiye romboneyo yangu zvimwe ndichanyura zvangu apo anenge ouya netsuri ichazoridzwa ndinoda kuti ndimire naJesu parudyi rwake ndinomira kuna Jesu ndiye romboneyo yangu zvimwe ndichanyura zvangu ndinomira kuna Jesu ndiye romboneyo yangu zvimwe ndichanyura zvangu ritsatsuri evhangeri murindi wanyewera avo vanonzwa masoko vapinduke vapone ridzanyi murindi ridza pasi pese ridzisa Mwari ari kutiridza vasungwi vaponeswe ridza pamakomo ese makomo nemikana nepanyanza ridzanyizve soko rekuponeswa ridzanyi murindi ridza pasi pese ridzisa Mwari ari kutiridza vasungwi vaponeswe ridzanyizve pamagwanza nenzvimbo dzine dima taura zvakagadzirwa Baba tidaidza ridzanyi murindi ridza pasi pese ridzisa Mwari ari kutiridza vasungwi vaponeswe ridza kune vakaneta vanoda kuponeswa muponesi wadaidza mwese munodikanwa ridzanyi murindi ridza pasi pese ridzisa Mwari ari kutiridza vasungwi vaponeswe ponesi ati hauna masimba rinda
zvose. Jesu mnunuri zvesenge zvake, zvitema zvakatsvuka zvachena sechero, tenzi ndazona mune simba rese, munobvisa hosha nemoyo wedombo. Jesu mnunuri zvesenge zvake, zvitema zvakatsvuka zvachena sechero, handina kunaka kungadiwa tsitsi, nguo yangu ndogeza muropa renyenye. Jesu mnunuri zvesenge zvake, zvitema zvakatsvuka zvachena sechero. Ngatinamate vana vaMwari. Tinokutendai Jehovha nenguva yamatipa kuti tiwane kupinda mukati meshoko renyu. Dai mwoyo mutsvene atibatsira kunzwisisa apo pachataurwa shoko renyu. Dai matibatsira Jehovha tagotendeuka kubva mukati mezvivi, tigorarama upenyu hunokufadzai hwakachena husina chitema. Titungamirire Jehovha, mushandise mutauri nenzira inokufadzai. Tonamata nemuzita raJesu anogara nekusingaperi. Amen. Zvachena sechero. Kwaziwai vana vaMwari, tinoda kupa kutenda Mwari mukati menguva ino yatawana mukana wekudzidza mukati meshoko raMwari. Mwari une hanya nokurarama kwedu zuva rimwe nerimwe, uye une hanya namararamiro atinoita nemhuri dzedu. Mukati menguva inoi ndine pfungwa yandinoda kutora pazvitsauko zviviri, tichidzidza pfungwa yekurerwa kwevana. Tine vana vatakapiwa naJehovha. Mwari wakatipa vana ava kuti rimwe zuva azovhunza vana ava pamberi pedu. Ukadzidza bhuku raDeuteronomy chapter 32 rinobudisa pfungwa pana chapter 32 verse number 11. Inoti segondo rinomutsa vana varo, richiengerera pamusoro pavana varo, richitambanudza mapapiro aro, richivagamuchira, richivabereka pamapapiro aro. Ukazomaya pana Isaiah chapter 40, tichaiverenga kamwe chete, verse 31. Inoti, asi vanomirira Jehovha vachawana simba idzva, vachabhururuka namapapiro, vachamhanya samakondo, vachamhanya vasinganeti, vachafamba vasingazivi. Saka Mwari unochengera machengetero atinoita vana. Regai ndipe background zvishoma. Israeri paari kubudiswa kuEgypt, Moses unovhunzwa kuti uchaenda nani? Bhaibheri robudisa pachena rinoti tichaenda navana vedu, tichaenda navatana vedu, tichaenda nezvipfuwo zvedu, nekuti zvichida Ishe murenje unotsvaka kuti timunamate nazvo.
Mwari une hanya navana vedu. Saka panapa Bhaibheri riri kuti segondo rinomutsa vana varo, Mwari uri kutipa pfungwa panapa, uri kuti machengetero atingaita vana vedu, ngatidzokere pagondo timbonoona kuti gondo rinoita sei. Pane pfungwa dzinokosha dzatinofanira kudzidza pagondo, machengetero namasumudziro arinoita vana varo. Gondo chekutanga ishiri isina kufanana nedzimwe shiri. Kana tingarisa mumaketegori eshiri, an eagle is a vulture. Gondo ishiri inorarama nenyama. Gondo ishiri inouraya dzimwe shiri. Pacharo gondo rinovhima. Ndo pfungwa yokutanga inokosha. Saka Bhaibheri kana richifananidza kuchengeta vana vedu sekuchengeta kwatinofanira kuita, rinoticherekedza pagondo. Gondo haridyi chakafa choga. Gondo harinongi mhuka yakazvifira. Nemhaka yei, iro pacharo rinobhilivha kuti ndinogona kuzvitsvakira, I can hunt a prey for myself. Saka gondo rinodzidzisa vana varo. Gondo rinodzidzisa vana varo kuvhima. Zvarinoita gondo kana rikabata mhuka, let's say rabata nyoka, rinoenda kudendere kune mwana, rosvika rokanda nyoka iri half dead. Mwana unofanira kudzidza kuti kudya hakuna kuchipa. Kana ndichida kufidha, it's not a cheap thing. Saka rinokanda nyoka. Mwana wegondo unofanira kubata nyoka kusvikira yafa. Izvozvo zvinodzidzisa mwana. Mwana haajairi kuti zvokudya zvinowanikwa nyore. Saka musoro wenyaya unoti vakakurera ndivo vakakujaidza. Ukadzidza zvakanaka, kune vana vakarerwa mutiresi yechingwa, vasingagoni, vasiri responsible. Haana chaanogona kuita. Vakamurera ndozvavakamudzidzisa. Hakuna chaanogona kubata paimba. Unogona chete kugara achiona television. Unogona chete kuinda pa WhatsApp. Unogona chete kubata remote. Unogona chete kuisa ruoko kumuromo achidya. Asi haagoni kuziva kunobva chikafu chaanodya. But gondo panapa riri kudzidzisa mwana waro kuchengeta kana kuti kuva responsible nekugona kuvhima iye mwana pachake. Tine misha ine vana vakura, vamwe vasingagoni kuwacha hembe dzavanopfeka. Tine misha ine vana vakura, vamwe vasingagoni kusuka ndiro dzavadyira. Tine misha ine vana votoklema kuva mahomebound. Vamwe vacho havagoni kuwacha chero nguvo dzomukati. Bhuku yoti panapa vakakurera ndivo vakakujaidza. But reality kumberi iripo paichakutsvaka. Uchademba kuti dai vakandirera vakandidzidzisa. Nemhaka yei, nekuti nyika ina machallenges. Saka panapa bhuku inoendirira mberi yoti gondo rinomutsa vana varo. Gondo rinomutsa vana varo, verse 11 chapter 32 Deuteronomy. Gondo rinomutsa vana varo. Variko vana vanovata,
variko vana vanomutswa namamaids, variko vana vakatoudzwa nevanovachengeta kuti pano tine musikana webasa, variko vana vakatoudziwa kuti pano tine wegadheni, iye pachake haagoni kuita chinhu, but panapa kuri kunzi gondo every morning rinomutsa vana varo, rinomutsa vana. Zvakakosha kuti mwana agone kuzvimukira ari oga. Kaverenga zvirevo inobudisa pfungwa pa chapter 6 Proverbs verse number 9 inoti, iwe simbe uchavata pasi kusvikira riniko, uchamuka riniko pahope dzako. Verse 10 inoti, kumbovata zvishomanene, kumbotsumwaira zvishomanene, kumbofungatira mavoko zvishomanene ndizorore. Saizvozvo urombo bwako buchasvika segororo, nokushayiwa kwako somunhu wakashonga nhumbi dzokurwa. Zvirevo unotuka simbe pa chapter 6. Gondo rinobvisa pfungwa yokuda kuvata. Pfungwa yokuvata haina kusendama papfungwa yaMwari. Nemhaka yei, bhuku inoti vose vanoda hope vachava varombo. Saka munyori uri kuti unoti regai ndimboti vate zvishomanene, regai ndimboti fumba tirei zvishomanene, regai ndimboti tsumwaire zvishomanene. Zuva vhoro buda, chabuda hapana, goredha hapana chaitiwa. Vamwe vanorima vachikowa, vamwe vanoenda kuchikoro vachiverenga usiku vachipasa. Iwe nemhaka yekuti unoda hope uchava murombo. Saka gondo panapa riri kumutsa vana varo. Sevabereki zvinokosha kuti tigone kumutsa vana, zvinokosha kuti tijaidze vana kumuka kushanda, zvinokosha nokuti ramangwana hatirizivi. Ukaverenga pazasi panonzi richiengerera pamusoro pavana varo. Pane pfungwa inokosha ipapa. Gondo rinoita mwana 1 anotaurwa kuti sezai rimwe segondo. Gondo rinoita just 1 mwana, asi rinomeka sure kuti mwana iyeye umwe chete wararama. Rinomeka sure kuti mwana umwe chete iyeye mupenyu uri safe. Rinomeka sure kuti mwana umwe chete iyeye ramudzidzisa wagona. Asi uchaona kuti kune vanhu vane vana vazhinji, hakuna kana wani waanodzidzisa akabuda zvakanaka. Vose maspoiled kids. Bva ukatarisa vakavazvara vakavabereka, they are very responsible. Nemhaka yei, nekuti vakaregwa nepfungwa yavakapfuura zuro, vakanga vasingaseki nekudzidzisa vana. Mukatarisa vana vazuro kana kuti vabereki vakapfuura zuro, vaisatamba kana vasvika panhau yokudzidzisa vana. Asi panapa munhu mumwe chete wakadzidziswa nenzira yakanaka haagoni kudzidzisa vana vake. Bhaibheri roti gondo rinogadzira dendere pamusoro pakakwirira, ragadzira dendere pamusoro pakakwirira, rinobhururuka on greater heights. Ndozviri gondo. Gondo harifambi panofambira tumwe tushiri. Gondo harifambi panofambira tushiri nhando, rinobhururuka pamusoro. Reve kuti estimu yegondo, pfungwa yegondo iri pamusoro yakakwirira. Rinofunga zvinhu zvikuru, rinoita zvinhu zvikuru, rinofambira pakakwirira. Ndo pfungwa panapa iri kunzi rinoengerera pamusoro pavana varo, rinodzidzisa vana varo pfungwa dzapamusoro. Pfungwa dzapamusoro rinodzidzisa vana kuti kubhururuka
rimwe zuva unofanira kubuda mudendere. Rinodzidzisa mwana by doing. Rinoti tarira zvandinoita. Iro rinodemonstrata mabhurukira anofanira kuita mwana waro. Uchaona kuti vabereki vazhinji sei vanovenga tsika dzakaipa, asi vanodziita pamberi pavana vakatarisa. Vamwe vedu havadi kuti vana vavo vamwe zvinodhaka. Vamwe vedu havadi kuti vana vavo vapinde mukati mamadrugs. Vamwe vedu vanoda vana vavo kuti vagare zvakanaka namadzimai avo. But same parent iri kushuvira zvakanaka pamwana ndiye same parent inouya yakadhakwa kumba. Same baba vari kuti mwana ainde kuchechi kundonamata ndivo baba vamwe chete vanotevedza mabhawa. Bhaibheri rinoti gondo rinoyengerera pamusoro pavana varo richiratidza vana nzira yavanofanira kufamba nayo. Dai Mwari vatibetsera tagona kusiyira vana vedu nhaka yaMwari watonamata. Vana vedu varege kusara vasingazivi Mwari wainamatwa namadzibaba avo. Bhuku yoti parinoyengerera riri kudzidzisa vana ava kubhururuka. Rimwe zuva mwana unofanira kubuda agozvimiririra. Saka nguva yatine vana in our doors, nguva yatine vana vasati vaenda kuma boarding schools, nguva yatine vana vasati vaenda kudiaspora, nguva yatine vana vasati vaenda kuma universities, nguva yatine vana mumba vasati vaenda kunze nebasa, ndiyo nguva yatinofanira kuyengerera pamusoro pavo tichivadzidzisa kuti Mwari unonamatwa sei, tichivadzidzisa kuti Bhaibheri rinoverengwa sei, tichivadzidzisa kugara kwakanaka nokuda hama. Ndo zvinoita gondo rinoyengerera pamusoro pavana varo. Ukaverenga zvakanaka pane imwe pfungwa inoti richitambanudza mapapiro aro. Gondo rinotambanudza mapapiro aro. Vanodzidza pamusoro pegondo vanoti gondo rinoisa dendere raro pamusoro pakakwirira. Raisa pamusoro pakakwirira, gondo rinogadzira dendere namalayers ezvinhu zvakatosiyana angaita mana 4. Pokutanga rinoisa foundation, matanda akasimba. Number 2, layer number 2 rinotora minzwa roisa minzwa pa second layer. Pa third layer rinotora uswa roisa uswa. Pa fourth layer rinoisa the smoothest of all, rinotanhaura ma feathers aro roisa kuti mwana awane comfort. Panapa riri kunzi rinoyengerera pamusoro pavana richitambanudza mapapiro avana varo, mapapiro aro richigamuchira vana. Saka zvinoitika ndezvokuti gondo rinofidha mwana, richifidha mwana, richifidha mwana. Parinofidha mwana gondo, mwana una achigaina weight pariri kufidha. Mwana una achigaina weight. Pari kugaina weight, weight iri kugainwa nezana regondo riri kuita kuti arambe achirema achidzira. Zvakadai zvokuti ari kudarika the most comfortable zone rina mafeathers, agoenda pagrass, achibva ipapo weight painoramba ichiiswa pamwana riri kundobayiwa gondo neminzwa. Pariri kubayiwa neminzwa richaona iro nyana kuti muno hamuchazi comfortable, richaona iro kuti muno hamuchagariki, richaona iro kuti muno haichazi nzvimbo yekugara. Saka richasimukira
rozama kutsvaka pari right, asi nemhaka yekuti riri kuramba richifidhiwa, zvicharibetsera kuti rirege kuramba rakagara mukati medendere. Richabuda nerimwe zuva roinda panze rondomira pamatavi emuti, richatogwa namai, kwai rinoiswa pamapapiro. Raiswa pamapapiro, gondo haribhururukiri pasi, rinokwira mudenga. Rainda mudenga gondo, rinondojenga mwana, robhururuka rotiza roenda pasi, rochingidzira mapapiro aro, mwana achipitirika achidonha mumhepo, mwana achivhiringiwa nemhepo, mwana achidzidza kubhururuka. Rinombomurega soune sobutsinye, rinombomurega achitambudzwa nemhepo, achivhiringwa achidonha mumhepo. Rinombomutarisa, kana raona osvika pagiraundi, rinomuchingamidzira mapapiro aro, rinomugamuchira, romutora roenda naye. Regai ndikuudzei, iripo nguva yatinofanira kudzidzisa vana vedu kurarama upenyu hunogozha chero husipo. Iripo nguva yatinofanira kudzidzisa vana vedu kurarama as if zvinhu hazvisi normal, tichivagadzirira nguva mberi yatisingazivi, zvinhu pasingazomiri zvakanaka. Nguva inovuya vana mai, nguva inovuya vana baba, zvinhu hazvirambi zvakamira sezvazviri. Fortunes can change overnight. Zvinogona vana kumbotanga upenyu hwakanaka, asi nemhaka yekuti zvinhu zvinoshanduka, nyika inopiniguka zuva rimwe nerimwe. Vaidya zuro vanofuma vasisina, vaifuka zuro vanofuma vashama. Nemhaka yei zvinofanira kudzidziswa vana izvozvo, kuti nguva painosvika yakadaro vagone kumira panguva dzinogozha, vagone kumira panguva dzinogozha. Saka gondo rinozotora mwana waro, rodzokera naye muchadenga, rondodzokorora same thing. Mwana achidonha mumhepo asingawiri pasi, achivhiringwa nemhepo, matornadoes, mahurricanes namacyclones, zvamupupuri zvomudenga zvichimuvhiringa. Izvozvo nehiti yezuva zvichimukanganisa. Izvozvo zvinoita kuti mwana ave strong, kuti agozogona kuita endure nguva inovuya yasingazivi. Zvino nhasi vabereki vedu vasiyana nevazuro. Vazuro vaiti hai, wakajaidzwa kumoto, ukaregwa ukaiswa kumoto navakakurera, vakasaikuudza kuti upenyu hunogozha. Saka vairera vana vavo as if havasi vavo. Zvii zvavaida kusima, vaida kusima responsibility mavari, vaida kusima courage, vaida kusima braveness, vaida kusima dignity muvana, vaida kusima that love, that principle yokuti vagone kumira vakamirisana noupenyu chero pazvinogosha. Saka gondo raizviita izvozvo, richivabereka pamapapiro. Zvinokosha to love our kids, zvakanaka kuti tide vana vedu, asi zvakaipa kuvaspoila. Zvakavanakira kuvaitira zvavanoda, asi tisanyanya kuita overloving yokuti vana vanopedzisira vasingachagoni kuva responsible noupenyu. Saka rinovabereka pamapapiro aro, ravabereka pamapapiro aro. Gondo rinozoregedza mwana oenda. Kana aenda, unenge ogona kurarama. Pane pfungwa yaanoenda nayo kana aregedzwa. Pane pfungwa vanodzidza pamusoro pegondo. Rinoti gondo kana ropera simba, when the strength yegondo yopera. Nemhaka yekuti gondo is a hunter, muvhimi. Saka pane nguva parinopera simba, pane nguva parinondobata a prey.
richiti handisisina simba, my beak is not able kuti rirume eprey, handigoni kuruma eprey ndigoiuraya, muromo wangu hauchakwanisi izvozvo. Pane nguva apo gondo parinobata, kudai ingava mhuka, kudai inyoka, kudai ingava nhiyo, kudai ingava shiri, nenzara dzaro, dzimwe nguva rinogona kuregedza charabata. Kana rikazviona izvozvo kuti simba rava kupera, vanodzidza pamusoro pegondo vanoti the grip of an eagle is 10 times stronger than the hand of an adult man. Vanoti grip yegondo parinondobata paya shiri kana mhuka kana nhiyo, vanoti simba riri mukati menzara nemakumbo egondo, kwai simba racho rakasimba kudarika ruoko rwomunhu mukuru times 10. Saka never expect kuti gondo rikaona njiva pasi apo, rikaona nhiyo kana mhakure kana nyoka kana rovambira, rinoisimudza zvine simba. Nemhaka yei vanodzidza pamusoro pegondo vanoti rine simba ringangoinzana nesimba romunhu mukuru 10 times stronger the hand of an adult man. Saka gondo panapa pane nguva apo rinopera simba, pane nguva apo gondo rinobata zvisingabatiki, pane nguva apo gondo rinoenda for a hand rodzoka risina chinhu, dzimwe nguva rinodzingirira shiri rigosiwa, dzimwe nguva rinozama kusimudza rokonewa rowisa. Izvozvo zvinoriratidza kuti harichina simba. Saka zvii zvinoita gondo? Rinokwira roenda pamusoro pahighest peak of the mountain, rosvika rinokweshera bhiki yaro padombo, rinokweshera bhiki padombo, robvisa the outer crust iya isingachagoni kubata zvakanaka, rokweshera nzara padombo, rokweshera nzara padombo, robvisa nzara dziya dzokunze dzava kubata dzichidonhedza, romira pakakwirira for some time. Muromo unobuda munyowani wakasimba, nzara dzinoita refoot arrange dzakasimba. Parinobva ipapo nemhaka yokuti rava nenzara nyowani, nemhaka yekuti rava nomuromo zvemutsva, ndosaka bhaibheri richiti vanomirira Jehovha vachapiwa simba idzva, vachabhururuka namapapirosi amakondo, vachamhanya vasinganeti, vachafamba vasingazivi. Parinodzokera in the jungle, parinodzokera in the forest, rava kushandisa the slogan survival of the fittest. Rinobata richiuraya, rinobata richiwisira pasi, hakuna charinobata charinokonewa. Saka munyori panapa uri kuti kana gondo ropera simba, rinotarisa muzuva, rinokwira padombo, rondokweshera padombo, hopu yegondo inosara yasimwa padombo. Saka panapa gondo rinodzidzisa mwana waro kuti kana simba ropera, inda padombo, kana trust yopera, inda padombo, kana simba roshayikwa, dzokera padombo. This is where our hope lies. Saka vose vanochengeta vana, vose vane vana, vanodzidzisa vana izvi, vana ivava havazokundikani. Zvirevo oti rovedza mwana nzira yanofanira kufamba nayo, kuti kunyangwe akakwegura haagoni kuzobuda pairi. Saka gondo rinodzidzisa mwana waro pekundotora tariro. Handizivi vedu vaurawa nevakavachengeta, vedu vakuvadzwa nevakavachengeta. Sembaba vanoimba tinoenda kumusha,
ndivo sembaba vanoonekwa nevana vachikweva n'anga mumusha. Tiri kudzidzisa vana vedu kundotora tariro pai. Same father vanoti hai Mwari wakanaka muchato mutsvene, ndosembaba vanowana madzimai mazhinji. Ukadzidza zvakanaka, vanodzidza pamusoro pegondo. Imwe pfungwa ine gondo vanoti an eagle is very tenacious. Vanodzidza zvepamusoro pegondo vanoti gondo rinofamba nespidi isina dzimwe shiri dzose. Pashiri dzose an eagle is the swiftest of all. Ndo inomanya kudarika dzose. Vanodzidza pamusoro pegondo vanoti gondo ndo shiri inonzi sharp eyesight. Pashiri dzose gondo can see from 5 kilometers away. Vanodzidza pamusoro pegondo vanoti gondo ndo shiri inoita delight in the storm. Inofara kana champupuri chichiuya, the hurricanes, the tornadoes, macyclones paanouya, the eagle is delighted in the storm. Rinofara riri mukati mematambudziko. Saka ngatidzidzise vana vedu segondo, tigone kufara tiri matambudziko. Vazive kuti zvinhu zvakanaka Mwari ndiMwari, zvinhu zvakaipa Jehovha unoramba ari Mwari, zvinhu zvisina kumira mushe he is still God. Umwe munyori wati the God up in the mountain is still the God in the valley. Mwari pamusoro pegomo ndiye Mwari mumupata. Ngazvizikamwe navana kuti chero zvinhu zvikanetsa pamusha, our hope lies in Christ. Kuvimba kwedu kunoramba kuri muna Kristu. Saka munyori panapa unoti gondo rinodzidzisa vana varo zvose izvozvo. Pakupedzisira pfungwa inokosha. Gondo vanotaura vanodzidza pamusoro paro. Go and Google against an eagle's character. Imwe pfungwa ine gondo inonzi it does not trust, haringovimbi, but it tests before it trusts. Gondo haringovimbi risati ratesta. Saka a female eagle zvarinoita kana rava kuda kuita mate for production, rinoenda pane vakomana vakawanda, mamale eagles anenge vakawanda, pane pakawandiwa ipapo. Saka rinotora a stick, chitanda, roruma pabhiki, roinda pakati pemamale eagles. Nemhaka yekuti rinenge riri pahiti, pane zvinobudiswa, mweya unobudiswa negondo kuratidza kuti rava rightful for mating. Rinosimuka, makondo ose anoritevera. Vanodzidza pamusoro pegondo vanoti it tests the character yeunofanira kuzova baba vevana, the braveness, the strength, the responsibility wevanofanira kuzova baba. Saka rinosimuka, rinoenda mudenga, rakabata chitanda as a sign okuti kana unenge akunda kuramba achikwira kuenda mudenga, ndiye unopuwa chitanda as a sign of exchanging mavows. Saka rinotiza nechitanda, rokwira nacho. Vakomana vamwe vose mbwende dzinosarira murodhi. Vana Shepherd vanosarira murodhi, vana Isaiah vanosarira murodhi, vana Ignatius vanosarira murodhi, vana Brighton vanosarira murodhi, vana Simbalashe vanosarira murodhi, vana Peter vanosarira murodhi. Nemhaka yekuti speed inenge yasumuka nagrace inenge iri hombe sei
zvokuti mhende dzose hadzigoni kumanya nayo. Saka vanosalira murodhi, vanoperera murodhi vose. Ndiani unofanira kuzokunda? One who endures kuramba achikwira kuinda mudenga. Vamwe vose vasara is the man unofanira kupuwa that stick on his beak. Izvozvo isaini yekuti ndiye wapuruva kuva varume pakati pavarume vose. Saka gondo haripindi pamuchato, gondo hariwanikwi nomunhu warisingavimbi, harimeti nerimwe gondo rarisina trust mariri. Gone are the days, mazuva ano chaona kuti vana vedu vari kungoinda navanhu vose, they never test, vari kungoinda nemhaka yekuti wangovona munhu chete une trausi, munhu wakazvibatira foni, munhu unozvidhiraivhira mota, otofunga kuti ndiwo macharacteristics of a husband. But gondo rinoedza zvose. Lastly, pfungwa inondikoshera tigonamata. Kana gondo rikakuvara, kana rikafurwa nomuvhimi, kana gondo rikatambudzika pakuvhima rikakuvara rikaita injury accident, rinoenda pamusoro pegomo, rotarisa muzuva direct nemeso aro. Vanodzidza pamusoro pegondo vanoti pane mareaction anoitika kana gondo ratarisa direct into the sun, ratarisa muzuva. Gondo rinorapiwa ronda riripo pamusoro pegomo. Kana ringafa, rinofa rakatarisa pazuva. Kana richipora, rinopora rakatarisa pazuva. Regai nditaure pfungwa inokosha. Shoko renyu ndio mwenje wetsoka dzangu nechiedza panzira yangu. Zvinokosha vanhu vaMwari, zvinotiwira tsaona dzinotiwira nhamo dzoupenyu, kana dzichiuya dzichitiwira, dzitiwire tirambe takatarisa pashoko rake. Kana zvichirema zvigozhe takatarisa pashoko. Kana tichifa tifire tiri mukati meshoko. Muimbi wokwedu oti kana oda kuti ndife, ndingafira maari, nemhaka yenu kuti zita rake rinokunda mazita ose. Kana zvichikona kuroorwa kuchiramba, zviri nani ndichembere ndiri musangano pakuroorwa kunze kwesangano. Kana basa richiramba kushayikwa, zviri nani ndifa ndiri rovha ndakatarisa pashoko, pane kushanda ndichipokana nomutemo waMwari. Regai ndikuudzei vana vaMwari, zvinotsvaka vanhu vari very stubborn panyaya yekutenda. Kudenga kuchainda vanhu vari very stubborn, vanhu vane nharo nevhangeri, vanhu vari nharo dzaMwari. Sana Shadrach nana Meshaki vakati kana zvichikona, zviri nani kuti tifire mugomba romoto pane kuti tifugamire chidhori. Dai Mwari vatiitira zvakanaka, Mwari vatibatsire. That eagle mentality, pfungwa yegondo igare matiri savanhu, pfungwa yegondo igare matiri sesanga, pfungwa yegondo igare matiri savana. Tisaspoila vana, tisauraya vana vatakarera pamavoko edu. Pakupedzisira bhuku inoti, kwai ndichakuvhunza boka randakakupa pamavoko ako, ndichakuvhunza boka randakakupa. Vamwe vakaurawa nevakavachengeta. Ukadza bhuku raIsaiah chapter 9, 2 Samuel chapter 9, inoti Mephibosheth wakaputsiwa pasi, wakawisigwa pasi newaimurera pahondo, wakawisigwa pasi akatoremara tsoka. Kune vana vakatoremadzwa nevakavachengeta, vamwe vakaspoiliwa nevakavachengeta, vakatosvika pakuremara tsoka. Mephibosheth akasvika pakuzowigwa nyasha naDavid na Jonathan. Nemhaka yei? Nemhaka yekuti wakanga aita dambudziko panguva iyo airegwa natenzi wake. Vaimuchengeta vakaita dambudziko, vakamuisa, vakamuremadza. Saka vakatichengeta vanogona kunge vakatiremadza. Mephibosheth unotogwa
unoisiwa patafura yamambo, unogara patafura yaDhavhidhi kuti awanigwe nyasha nokuda kwababa vake Jonatani. Toda kunamata panguva ino Mwari vatiitire nyasha. Tinavo vatinochengeta, tinavo vatinavo mumisha yatinogara, tiri kuvachengeta here nenzira yakaringana. Tinavo nherera dzokwedu dzatakagara nadzo mukati memisha yedu. Tinavo vanotibetsera mabasa vatigere navo mukati memasuo edu. Tiri kuvachengeta here nenzira iyo Mwari anofara nayo. Kana vakazobva mukati mamavoko edu, will they remain maproducts okudenga? Vacharamba here vari macandidates eushe? Mwari wedu ngaatibatsire patiri kunamata. Baba vedu vari kudenga, toda kukutendai. Toda kukutendai nokuti mataura nesu, matiitira nyasha kuti wanirawo mukana wokuteerera inzwi renyu. Tiri kunzvimbo dzatiri dzakasiyana siyana. Mataura nesu nouchenjeri hwenyika ino. Tinavo vatinochengeta. Vamwe vatukisa vabereki vakavachengeta vakanzi makajaidzwa. Vamwe vatukisa vakavarera. Tibetsereivo kuti vanobuda napamasuo edu, vanobuda napamavoko edu, vabude vari macandidates ekuponeswa. Sanoa akabuda nemhuri yake, Saloti akabuda navana vake. Tibetserei Jehovha, chero tikakoniwa kuparidzira vose vari munyika yatigere navo, asi ngatigone kuparidzira vatinogara navo vagone kuona kunaka kwaMwari. Toda kutendai, matiitira zvakanaka. Nyasha dzenyu norudo zvititeverere mazuva namazuva. Tanamatai nokusingaperi. Amen. Nditwe tenzi uwe nemtsaneni unambundunuri uya weya wangu unodisa imwi unambundunuri uya ndapumuka kure kumakomo
nekupenya mugomo nekupenya munyanza nemara ziyanogara munjimbo dzakanaka mukati memoyo wangu mazadzwa nekujeka apo pana namuponesi panojekesa kwese okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Ishe Jesu anobvise namo anopenya mumoyo ndosiya kusuwa kwangu senguwa zodzekare ndifukize nekutenda mundipenye kutenda kumusha wembiri uyo makandigadzirira moyo wangu unotenda nemweya unobvuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Ishe Jesu anobvise namo anopenya mumoyo mupone nesimanditenga ndawawe nyunarini ngaipfunze temweje yese ipfutire yetenzi kumusha wembiri uyo makandigadzirira moyo wangu unotenda nemweya unobvuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Ishe Jesu anobvise namo anopenya mumoyo okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Ishe Jesu anobvise namo anopenya mumoyo. Siyilandela inkosi ngempela kuzokhanye ndleleni yethu silalelu Kristu sibe naye lapha masibuzwa simhlonipha lalelane akukho kunye Joshua ukumongoteka
namhla sike bone othando lukhona nxa sibheka konke lathini zeqitshwe izono asiphukwe-thaba oma simuzwa sihlonipha lalela